takasangana. Yeah. All right. Muri Zimbabwe ingada kuzwa kuti baba munonza muri chii chemwana wakashai uye mwana uyu ndonzi Gagai Watsiwa. Ndiri baba wemwana. Mwana uyu anonzi Renoti Watsiwa. Ane 3.5 years. ingada kuti ziviso handisuda kuti ndinge ndinokubvunzai zvakawanda. Ungada kuti introducewo kune vachange vachikutaurirai semhuri nechikonzero chekuti vakawanda vachange vachiuya mamedia house akawanda vamwe vachange vachida kutaura nemi, vamwe vachida kuziva kuti urumbo uri kufamba sei. Mungada kuti zivisawo kuti tichange tichikurukura nani. Mukwanisa kurukura nemi munun'una wangu. Alright. Munun'una wangu. Alright, uyai panapa vakuonei kuitira kuti kana vanhu pakanaka. But vanhasi mungazivisawo muri Zimbabwe kuti urongwa hwakamira sei. Mapurisa Alright. Kuri kuti urongwa huzhinji uchange uchizozikanwa kubva nemuswemanje zvega mberi. Dambudziko ndofunga muri Zimbabwe muri kungozvinzwira ndiri baba veumwe wevana vatatu vakatisiya. Tichingokurudzira vanhu vakawanda vanga vachindibvunza kuti saka kana kune varikuda kunge vari vanobatana navo padzinhare mbozha ndo dzataisa pascreen ndo dzamunenge muchikwanisa kuti muri munokurukurawo nemhuri iyi. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu harisi dambudziko rinenge rangowira iwo badzi, asi dambudziko ratotiwira tese semhuri yeZimbabwe. Saka soko raMwari charo rinototaura kuti chemai nevanochema. Saka panguva yekuchema sezvino ngatingei tinochema nekumira nemhuri iyi, nekuti kazhinji kana dambudziko rakadai richiuya rinouya tisina kugadzirira. Dambudziko rinouya pasina ari kutarisira kuti pangaitike dambudziko rakadai. Aiwa, tinotenda baba kuti nguva dzakadai Mwari bedzi ndiye munyaradzi wedu. Mwari achava munyaradzi wedu panguva dzakadai. Mhuri yeZimbabwe vanoda kubatana nawo nhamba ndo dzataisa pascreen kuitira kuti munge muri munozvinzwira kuti urongwa uchange uchimira sei, uchifamba sei. Ticharamba chingopaiwo maupdates, tichitaura nemunin'ina wavo achikupaiwo maupdates kuti urongwa huri kufamba sei, kuitira kuti munge muri munoziva tinge tiri tinobatirana pamwe chete navo. Kumango sei ndionesi mangu. For now, it's much like